Dhibnangagwa chiwenga power struggle azvipere mushe panapa paya pachitsanangurwa aiwa chaos pamwe chete nekusaurirana kuti kwakatangira papi between the two leaders. Aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe Emmerson Mnangagwa pamwe chete neHis Vice President Constantine Chiwenga. Sanapinda mashoko ari kuda achitsanangurwa pamusoro aiwa the power struggle iri between them iri kuonekwa kunzi iri kuita kuti bato the ruling party ZANU-PF panguva ino aiwa rive in a deep political time pamwe chete nemafaction fight. Subscribe like on the bell icon. Timina Mzimba yabudanira chiti the roots of the current factionalism trace back to the 2017 military assisted transition that ousted the long-time leader Robert Mugabe. At that time, Mnangagwa, with the backing of military figures, including Chiwenga, ascended to the presidency. However, their alliance has since frayed, the Chiwenga reportedly seeking an unchallenged endorsement as party leader and the presidential candidate for the 2028 elections. Mnangagwa, on the other hand, is said to favor a competitive election to determine the party's leadership. After this drama, aiwa and chaos pamusoro pekusaurira kwemutungamiri wenyika yeZimbabwe pamwe na VP, tunakuti panapa tinozima inaitsanangura apo pamusoro pechitiko chakashamisa vanhu last week tiona mutungamiri wenyika aiwa achiredusa aiwa mapegs pane VP Constantine Chiwenga nema-allies ake. Panapa anoendera mberi vanyora vachiti, speaking at a press briefing in Harare, Mutsvangwa emphasized President Mnangagwa's commitment to party unity and inclusivity. He stated that the president had turned down several recommendations for disciplinary expulsions, which he dismissed as being driven by false allegations and internal political maneuvering. Mutsvangwa further noted that in a case where members were accused of misconduct, such as the feud between members in Masvingo, the president opted for reprimands rather than expulsions, underscoring his stance against divisive actions within the party. Tudze mafungo enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi au chitiko chashamisa vanhu zvavari kuona panguva ine mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa achiredusa chirango aiwa pane ma-allies aVP Constantine Chiwenga achiti aiwa musava expela havafani kudzingwa mubato. Takaona kupana kumasvingo aiwa tikuona kutotwa vamwe ma-elections panguva ino. Pina comment section medu dzemafungiro enyu kuti pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu, subscribe, like,